kufara ndi zvaitika izvi. Yaita jira reintsvuku. Hapana zvondotapudza kana kuwedzerera. Ndiri pakufara nezvinhu zvabuya izvi. Tava kutokwidzawo pamusoro pedenga reimba yomuri kuona we. Nezvinhu zvabuya izvi. Ndiri kutenda ndiri kufara nezvinhu zvaitika izvozvo. Ndafarisisa ndotenda. Seriously, guys, for the people. Oh my goodness. Babarua. Ndiri kufarei. Kufarira kuti timba yedu yakupera marata vapo nhungo dzose dzavapo. Now we kuti ma-airbags Edward avepo. Taingo aediechi yavepo. Maneu zedu ekurufisa avepo. Mazenge for the people. For thy people. Mapranga futa ekurufisa iwe. Ndapara. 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 Mwari wakanaka. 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 Nozodei. Saka chimbouya padhuze namai vambotaura. Sederera padhuze ndikuone. Sederera padhuze. Sederera padhuze ndikuone. Sederera padhuze. Sederera padhuze ndikuone. Sederera padhuze. Amai vasedera. Sederera padhuze. Amai vasekerera. Sederera padhuze. Unosekerera mama. Unoti kufara. Andinofara nekuti imba yangu yapera. Zvese zvavepo. Amen. Mwari dei vangowedzera. Kwasara madhoo. Madhoo. Nemakiyachi. Windowpen aya. Nepati. Nepati. Chindaipa. Ndafara kuona zvakadai. Zvese zvavepo mawindowpen Mawindowpen hapana sekuru. Ma-airvents. Zvinhu zvese zveroofing zvavepo. Mazenge avepo, mapuranga, zvipikiri. Within a week maizvifungira here sekuru? Madays. Wasara kupenda chete. Mopende kwamusina mukova. Hapana madhoo. Zvauya. Hatisati inda kusaidiko. Saka isusu guys hatisati tave nema-oxide. Ndofunga tichidakawo ma-oxide 8 kasingareshi 8 kgs. Hatisati zvakaita nemadhoo maviri nemahinchi acho nezvihuri zviya zvekuvhara nekuvhurisa nemakey hasati zvavepo. Uyezve pati yekuti pange pachiiswa zvimagirasi zviya zvinonzi mawindowpen right round the house. Uyezve neiwo mawindowpen acho haasati avepo. Ndo zvinhu zvataakukumbira nezita raJesu. Ine mere kwatabva ndokure kwatakuinda ndopedo. Asi manje mutoro wacho unorema tosvika. Asi tinoenda kuzvitenda nekuti tine mazuva sati tobosvika wiki nekuti sitakazobva uko takasvika musi weMonday kaisipani. Takasvika Tuesday ndobva akazotangwa kureva kuti mangwana ndo vhiki. Saka nhasi ipapa muri kuona pajecha racho riri kuuya mbichana
zvakaungana zvekudai zvinhu zvose zvanga zvakaungana takutotaura kuti takutarisira kuti pachitanga kupendewa. Hatingakwanisi kuti tikutokumbirawo pendi tisina dhoo. Madhoo hatisati takakwanisa kumabvunza kuti anga achinzi mari, pamwe patichabuda mangwana tichandobvunzawo kuti ari kunzi mari madhoo achoniwayo, but anombowanza kurenja pa $20 per dhoo. Ndo zvandosiziva. Kana razotonyanyisa pamwe 22 handisi kuziva kuti kuno kwari kumaita mari. Handiti. Saka chimbotaurewo sekuti zvimi zvemakadzibata. Ya ishuwa iyoyo zvinhu zvedu zvese kutaura kwaita zitishero zvatichovha, basa redu ratichovhawo, tiri kusponsorowo. Vabereki vari kutipa zvinhu zvatiri kuda zvekushandisa pakuvaka. Imiwo masamarieni muri kutipa zvinhu zvedu zvatiri kuvaka pakuvaka zvatinoda. Saka basa redu riri kufamba sekungonzwa kutsanangura kwavari kuita zitishero zvasara nepatiri. Ndizvo changu ndiri pakungotsinyira. Handingapedze nguva ndinongotaura zvinongova zvinhu zvimwe chete zvatishotera pabasa redu. Tinotenda masamarieni. Tinotenda masamarieni nekufamba kuri kuita basa, ende ndofunga muri kuzviona. Ende mufaro watinawo panapa ndekuti zvinhu zvedu hongu zviri kuti apo neapo, but hatisi kuona kunonoka kwazvo nekuti patinenge tava pane imwe stage totongoona zvatoita sisishero vakutoti hatakutoya nechakati. Patinenge tatove pane imwe futi totoona zvaita futi sisishero vototi patoitwa chakati nemi masamarieni. Saka tinongokutendai dai zvaramba zvakadaro. Naiwe woti paita mubvunzo ndiani varonga kuda Mwari wakanaka, ndiani varonga tsoni Mwari wakanaka, ndiani varonga kuda Mwari wakanaka, ndiani varonga tsoni Mwari wakanaka, ndiani varonga kuda Mwari wakanaka, ndiani varonga ndiani varonga kuda Mwari wakanaka, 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 rudo runotifadza runonasenzira runoita titerere nekuwa nerudo Mwari rudo tiri vana vashe Mwari rudo tipanane naye rudo runotifadza runonasenzera runoita titerere nekuwa nemudza. Ini ndinoda kuti chii dai rwaya rusiri rudo vanhu havasaimbowisa zvinhu kubudikidza nerudo. Ndosaka vanhu vari kudii, vari kuwisa zvinhu. Ndoda kutenda nemwana wangu, tokoramba ndichimutenda ane rudo. Dai rudo rwako kwako urege kuitira isusu toga, asi uitire vanhu vose. Panotapudzwa, pamuri kutapudzwa mose mashamariensi, dai Mwari angakuwedzerai nekuti rudo rwamunarwo ndamboruona. Ndirwo irwo ruri kusakisa kuti zvibude zvakadai. Dai musina rudo zvinhu zvisingadi zvisingafambe, asi kubudikidza nerudo muri kungobatsira. Ndoda kuzvitenda. Umwe rudo rwachoka, dzimwe kubatsira kwacho kunotondichemedza because mwoyo wangu uri kufara. Munoziva mafara akawandisa, so unobva wafara ukafarisisa. Ndoda kutenda sisishero. Amen. Ndoda kutenda. Mwari akuropafadze ne.
Mwari akurobva mazishuwa. Inoda kutendawo sisi Shero vakauya kuzosimudzira nzvimbo yedu. Tinokutendai mashamarenzi kwose kwamuri, rambai muchiita izvozvo nokuti Mwari unotaura nezvorudo. Mwari haagoni kubva kudenga kuzobatsira munhu ari pasi, asi unoziva kuti ndine vanhu vangu vandakaisawo pasi vachabatsirana, nokuti Jesu unoti kwai wakandiona ndiri mujere hauna undifambira, wakandiona ndisina kupfeka hauna undipfekedza, wakandiona ndiine nzara hauna undipa chokudya, wakandiona ndigere panze hauna undivakira pekugara. Saka tinokutendai muri kuzadzisa zvinoreva Magwaro. Murambe makadero, tinokutendai. Black hapo enda ku off. Vasista black vakaenda ku off. Mbozorora. Saka guys tokutendai tikotasa kuti pamwe mangwana kana mangwana tike tione madho edu. Ndo anena kukosha izvozvi. Uyezve magirazi ekuisa apo nepati. Ndo zvinonyanya kukosha. Kana pane wada kuti papendewo zvakati wanzoshasa 2 mabuckets. One ronike riri less than $25 but ngatimbotanga nezvakakosha. Tokutenda babaruva. Uyai kamutaure nevanhu. Ini